Angati makazopenya pura mambo. Anyati manzwe here kutsanangura matamba yakuti makavhara kugwagwa. Ya ndiri kuzvinzwa uye doroboro asi hatina kuvhara mugwagwa nekuda tikavhara mugwagwa nekuda kwemutemo wehurumende. Mutemo wehurumende mutsanangura ka? Mutemo wehurumende under Act 68 a Ministry of Mines inonzi pamine pese panofana kuva neinonzi fencing yekuisa fence kuitira kuti panochengetedzwa upenyu hwevanhu nekuda kwezvipfuyo. Saka zvakadaro pamine pange pane miti yange iripo tobva tagredha pagredhwa nokuda kuti tine chinangwa chekuisa fence inotenderedza mine. Ipapo ichokwadi ndo pakavharika mugwagwa waifamba nevanhu. Asi zvadaro takanonovhura mumwe mugwagwa unobatanidza mugwagwa unobva unonzi kuchidenyika village uchipinda tendera nekuseri kwazvinhu. Pakati mimi mchagredha kuseri pachimwe ndiyozvo chaisira nzira panapa vavhara asi vaisa nzira paseri pachema papo unobayira kubiru unozva mukazeita mauto vaende kwarikwarichenyika paipai makati muchavafukira pasaita zvafamba sei pamusoro wembayo chokwadi nzira yatikavhura inopinda neapo pano pamiwo patsoka inopinda nekuchidenyika tobva tangoti panosvika pamapo emagetsi ndopatikabva tavhura mugwagwa unodzika wakadaro chinonoyambuka karukova kaya kuti upinde magetsi ndozvatikaita tanga pasi pemafenzi pasi pemapo emagetsi azinji road yakavhurwa service lane yakavhurwa inini mavhuriro vakaita zvekusaivhura sei rakavhurwa here service lane pambokutinonetsana pane mutemo ukaita isusu kachita service lane kana rakavhurwa enamai service lane akavhurwa tisangane muchitatu tinoona road yakavhurwa atiri kutaura zvinhu tisina kuzviona tinoona pawaita sei wakavhurwa towirirana tiripo kudzuka topedzisa mudai bcause pepauita maminutes izvozvo tosangana komiti yenyu mune problem 1 vanhu vazivi tikati komiti munounza vanhu vese which is very bad. It shows amen muri secretary mwana womuvillage tiri kuda komiti natineza tisabhuzi yachagarepa. He is the complainant, he is the head of the village. Vanhu vanotoradza kutora responsibility yokushandisa vamwe vanhu. Responsibility ndeyayo. Panoda mambo ndakasuma munhu ndakasuma wakati ndakamirira mambo wakafika ndikanzi asisa munhu zotaura kutongana nawo kuyeba ndisanda kubvunza kuti muri secretary hamusi ndokuona muri komiti yenyu kansila wenyu ndiani musona towaona varimo newenesi hazvidini zvinoda vatungamiriri vangu vana vanosikombudza zvinhu zvikuitika chaizvo. Yari kutaura chakamira nyaya iriko ndeyekuti takatomboitonga nyaya idzodzi ava vakavhara rodhi iyoyo inochishandiswa kwemakore nemakore. Havasirivo vatanga kuita maini ipapo kubvira nababa vedu vachiri vadiki mamainzi achimwetwa ipapo rodhi iyoyo yakanga irimo ripo. Saka tikazovabvunza isusu tikati ko imiri makuzovhara rodhi imiri timuzomaina kuseri ukoko tsoka akasiya magedhi achiitira community then ivo ndobva vazouya kuseri kwatsoka ndobva vavhara. Tikati olright imimi mavhara rodhi asi tsoka ari kuziva kuti kune rodhi kushandiswa necommunity maari kugara ko imimi madi kungoita sezvokungoita wotsoka asi vazviuza ndatiiyongoya
if it's wrong as abasa kuti ndi investor wetu tomisa kuti this is wrong inyaya is but the problem nebhuku renyu project yamunayo vakanga vairamba cancel project yavana as we speak ndinekairwira iyoyo ndiyo ndinofuna everyday vairamba kutorwa takutorwa bhuku taakubviswa vanhu vada kutarisa kuti gore riri kufamba papi ini handisiri ndaisirwa anozi greenhouse handisiri ndaisirwa matenga handisiri ndaisirwa mabhoo. I was fighting for them. Sometimes they fight for themselves, sometimes they fight against. Saka inini ndinoda kubvisa mweya wefighting against what is right chete because vakanga varamba project amuziseka makuzizira muno vakanga varamba iyo project iyo iya yazonaka ini ndanisisa invite ndiri muridzi project so zindi village ndoiziva ine munyongo wakawandisa ndine mambo wavo saka ndichangwarisa zvandinofungidzira maroads anovhurwa government inovharisa pane famu makaenda pakauti kwa roundabout kwete kumbudzi haikumbudzi yakatoafika vhururwa muchaiko kutaura paapo tichienda kuplenary vakota kuti iwe shamani sebedza munda uko apa toda development. When it comes to development hatirambi but toda kuona kuti zvine musoro here kuti zvaitwa nazvo zvikuitwa nemurume wezve musoro here akuzvitirei reason yacho ndei because understand makatokuorerwa bhoho haikunyengedzai akatokuorerai bhoho akakupai mvura muri kunwa ine mvura here kasi bhoho munaro akabuda mvura derani ndekwazindi rakaboorwa nani. We don't want people who are selfish. Kana uchiredza hove unoita sei ndobvunzo wangu umwe masefa kana masefa ane zvimwe zvinhu zvirata zvikumidzai kuramba kuti masefa haaite saka bhoho akakupai aikupirei bhoho aiti nini ndichakuvhurisawo rodhi ndovhara panzvimbo pangu but ngatiende kuti tinoona kuti pakamira sei.